Naiwe Lini. Waiti NAMWARI akashata, mwana wa mutarisi akashata, mwana wako ere. Ushadaro wazinzwa Lini. Ndamba ndatokubloka. Dansa ndatoinzwa post yako. Ndatokubloka pa Facebook. Ndatokubloka ku Instagram, ndatokubloka zvese neku TikTok kwacho. Ndaisikufarira nekuti unosita ma TikTok video uchishandisa voice rangu. Uchishandisa sound yangu, audio yangu. But the fact yekuti ndakambobatsirwa namutarisi ndiwo zvinzwa that is superior over to my video twako tweku TikTok. So I would choose vamutarisi over you, and I choose to say azvina kunaka semunhu wechikadzi kuti unobuda unogara ku UK, unoshanda as a care assistant in UK, wobuda uchida kutarisira vamwe vakadzi pasi. Ashata ndoda umukwira here. Hakungobvunzawo zvangu nekuti Lini une nyaya dzako kamu UK. Vanhu vanoziva kuti you are a serial abortionist. Vanhu vanoziva here kuti as we speak chibereko chako kuti chichakwanisa kuita mwana. Doctors are doubting. Kashama. Vanhu vanozviziva here. Usadaro wazvinzwa Lini. Teti tisingadi kuburitsa zvigure zvako. Zvigure kana varume vevanhu mu UK, women are complaining. Handina kukuendesa here kung'anga yangu iwewe. Kung'anga yangu amukumba uri kubvinza ropa. Waiswa rukawu. Ropa rakanomira kuerera waenda kuchekutuku. Hauna ndisingade kutaura zvese izvo asikana, but pamusaka pekuti unenge watsika konzi vanhu vakambondibatsira mupa social media. Trust me, inini makandiona nichinetsana namutarisi, regai ini ndinesane nawo. But imi makada kujamba wagon iwewe nekuti Tate Lichas muri kufungidzira kuti handichatsaure namutarisi, you miss the mark. I might be not speaking with Tinashe Mutarisi, but I respect that guy. Imagine, not even hama yangu yakakwanisa kana kutumidzira kana $10. Kana hama yangu yakakwanisa kana kutumidzira $5 yekunzi tenga data utudze kuti zviri sei mutrain station marugara. But mutorwa akatora 5,000, and this is a businessman. Imagine pamwe 5,000 iyoyo salary yevanhu kana 50, maybe 10. Let's just divide it by 5,000 divided by 10, then maybe 500. Let's make it 20. Salary yevanhu 25,000. You understand? So you lost it. You lost it. Usapote uchituka vanhu vevaridzi uchiti vakaipa. And to you NAMWARI, you are not ugly. NAMWARI wazvinzwa, you are not ugly, my daughter. You are your father's daughter. You look like your father. It should be something you are proud of. It should be something you are proud of, because your DNA, is so identical to your father. Kune munhu anobuda achiti wangashata. No. You are your father's daughter. You look like your father. Period. Yeah, and I think I blocked about 10 people today when I was doing the first post about Mutarisi. I blocked. I don't care. Because when I say on my post, don't say this, and someone says that, so you're just saying, Queen at Nabasa name it, that block about 10 people. I don't care. I don't care about those 10 people. Pa page pangu pane order. But wakatadza Lini wazvinzwa. Chiure chakutata tochibuditsa. Kubvisa kwa unoita nhumbutadza kubuditsa. Then rukawaijuja. Zvakaita kuti mai vako vauye ku UK uko. Ongwa kutofunga kuti wakufa. Waroione mukadzi wekugana. Awango watorera murume. Ndisingadi kubuditsa zvinhu. Now these are the things which I don't want to say, because some of the things you tell me munenge mandi trust. But wakatsika border, ndokara nchiti in the whole of Zimbabwe. Wakatsika mutarisi, ndakazviona kuti watsika mutarisi. Trust, believe me, I'll come back for you. That man saved my life. Imagine, ndofunga dai ndakangona nozvikanda mutrain. People in Europe now. People who live in America now. That sometimes life is not 1 + 1 is not equals to 2. Sometimes 1 + 1 there is no answer. Yeah, my life in 2022 nikadai ndakafa so pakauya chronofox ndichitora imba ndakagara panze pasi pemuti ndichichema. Who dried my tears? Then you unobuda uchiti mwana wamutarisi akashata. Like, really? I'm cursing you. Yeah, this is now a curse. I'm cursing you.
because of the tears I was dried by Tinashe Mutarisi, and now kuseka mwana wa Tinashe Mutarisi. Haufe wakaita murume. Yeah, kana uchida lesbian, it's okay, you can find women. But as for a man who will marry you, it's impossible. This is a curse. I curse you. I curse you. Auti mwana wa mwana, iwe ndo wakanaka. Iwe ndo wakanaka. Zvakaipa stereki izvozvo. Kutoda kutoita mafollowers nenye kuti wati mwana umu munhu akaipa. Oyo mava itumbustone yawakatakura.